Muri Zimbabwe aiwa yamuzoona kwavhurwa hombe manje nekuti aiwa tonoona kuti vanozonechamisa voda kusungwa, aiwa voda kusungiswa chinzi aiwa vakaskwanda kanti vakashandisa zvisiri pamutemo mari yekutipuzira vachisungiswa aiwa neanozviti secretary general vasengezo Tshabangu aiwa kwazovhurwa hombe manje. Sada kuendera mberi nemashoko avaya vachitaura ndokurudzira vosubscribe volike wotina on the bell icon kuti ramboshora mabuditsa ndokupa pano paZim News Live nekuti muri Zimbabwe Tshabangu anosvika paTwitter hendo pake onyora achiti we have filed our paperwork to the courts to sue Nelson Chamisa for single-handedly squandering donated funds during his CCC presidency after we gathered enough translational evidence of all funds he received but failed to declare to the party before his premature resignation. Ndotakuona Tshabangu achiti aiwa evidence yese tavanayo yemari yaakareceiva yemafunds akadoneterwa asi mari hataona kuti yakashandiswa kupi zvinoreva kuti aiwa ndiye akaita. Sanaona kuti vanhu vaina achipindura achiti pane anouya achipinda mucomment section anyora achiti Chamisa is unstoppable, very soon he will announce his new baby. Iwe uchingokura achiti aiwa Nelson Chamisa andosvika pakutofoma imwe pati yake imi muchingotaura zvamuri kutaura. Muwanouya achipindura achiti ko uri kunzi we are suspended as the CCC interim secretary general uri kurwireko naNero. Saka ndozvoyataura nomumwe munhu achiti aiwa vasengezo Tshabangu vakasespendiwa as SG weTSHABANGUCHAMISA asi vanouya vachingorwa naNelson Chamisa uye kunyange vakasiya bato vakaenda kubato rauda kufuma reblue movement. Saka muri Zimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Aiwa musakanga nosubscribe kulike chero kutina on the bell icon. Toramboshora mabuditsa ndokupa pano paZim News Live.